Lapsa sutu ye mari chinji lapsa sutu ye 1000 anonzi fake ndafunga kuipeta nami moja aiwe chijaji emgai wewe jeja chufi usemu way and feel inin moyo nema stitch ndo shikira inin kutu unondida ndo feel inin azija wakandira daxia inin kozi izi ndezwe moyo wazizizwe di chingondipa time ndukuchunezwa ndiri ini ndaperera ndokudai mami but ndine one thing jandoda kuti uzive moyo waneta nemahanja kude kuti ndirwadziswe futi yashabule muyedzo yekuchitwa ini handingakunde ndakarwadziswa zvemoyo izvo wandichapule moyo waneta nemahanja kude kuti ndirwadziswe futi yashabule muyedzo yekuchitwa ini handingakunde ndakarwadziswa zvemoyo izvo wandichapule njiva dzamwari hatifedza kaseparetana mishini yega yega haimbo oparetana zvatoita kana tiri kure tasuwana tiine mari mufoni tinongofonerana uya bebi kuchikona chatinosangana ndokunondidasa kanga tingopererana varipo vanoshuwa kuti tigoparadzana asi mumwoyo ngatiti vari kufonerana moyo waneta nemahanja kude kuti ndirwadziswe futi yashabule muyedzo yekuchitwa ini handingakunde ndakarwadziswa zvemoyo izvo wandichapule moyo waneta nemahanja kude kuti ndirwadziswe futi yashabule muyedzo yekuchitwa ini handingakunde ndakarwadziswa zvemoyo izvo wandichapule ndipromise handicharare netimbaland ndipromise handizorove masigarettes ndipromise auzosiye ndakatiba bebi auzosienda muambulance inini ndinosandikombeya naanyone kushaya bhima hazvireve ndakaroiwa kundikombeya chete labhu watofoira handidi labhu yepafoni wangu moyo waneta nemahanja kude kuti ndirwadziswe futi yashabule muyedzo yekuchitwa ini handingakunde ndakarwadziswa zvemoyo izvo wandichapule moyo waneta nemahanja kude kuti ndirwadziswe futi yashabule muyedzo yekuchitwa ini handingakunde ndakarwadziswa zvemoyo izvo wandichapule ndainge ndakanyura sina zvisatopfuura moyo wanye kwa mvura ndaidatidanane kusvika muguva ndaisamboziva kuti uchatambisa nguva asi ndinofila so ndaida tiende kure pati hazvisipo dai uripo tiri murudo moyo waneta nemahanja kude kuti ndirwadziswe futi yasha